regedzai tipfurire pamberi hama dzangu patauda kusiya nguva kuna baba vedu mufudzi wedu takanga takavamirira asi nguva yaMwari inoita sei? Nguva yaMwari inosvika zvichiita sezvinononoka asi zvichisvika. Bishop pamwe chete namama ndichatendeudza nguva ino kwamuri mutaure zviri pamwoyo penyu kwatiri vana vedu. Kwaya munotimbira zvinyoronyoro nguva tichisiya kuna bishop wedu mukusara kwayo. Kwaya tinoremekedza mufundisi nahachi namai mhuri pamwechete naliturgist mufundisi Maoko. Tinoda kupa kuremekedza kukuru nakansela wedu nemadzisabhuku edu ari pano nemhuri dzenyu. Tinoremekedza leadership yese, utungamiri kubva kuconference kudunhu neutungamiri hweseketi yedu ino yeMaramba. Tinoremekedza vana baba vana mai, kwaya yedu iri kuimba zvakanaka, vakomana nevasikana nejunior church pamwe chete newemedia wedu ari pakati pedu. Tinokuchingamidzai muzita raBaba neremwanakomana neremweya unoyera. Amen. Haleluya. Tine rufaro kuva pano. Takatanga kutanga kuti ndinzi ndaBishop kutanga muofisi musi wa 1 April. Nhasi ndi 19. Kutaura kuti tine masvondo mairi. Mumasvondo mairiwa kwakugoneswa naMwari kuuya kuMaramba. Ndisati ndaenderera mberi, pasi rezuva pane vadzimai anopfuura vari kumabhiriyoni. Pavadzimai vari kumabhiriyoni wakarowa mwoyo wangu, chiponda mwoyo changu chiri panei. Saka ndandiri kuobserva ndichiona kansela wagara pasi waine chiponda mwoyo chavo pasai. Asi chandikomborera ndaona wari kusheya foni, wachipanana foni ichipuhwa mai wachiisa mubhegi. Ukaona murume anosheya foni nemudzimai, mikore uno uyu muZimbabwe uri mai tenda Mwari. Chimbunzwaiwo izwi rechiponda mwoyo changu. Mwakadini zvakadii mumwoyo, zvakadii mumwoyo, zviri kuitaka. Regai ndimbotaure nevadiki. Church school, junior school, rumbai kuya kuno kutoni. Church school uyai manyai. Junior church kana kuti junior church uyai toni.
Junior Church, uyai tuone timbokuonayo. Ndikuona kuti maiswa kumashure uko asi uyaya. Ndaona kuti asi ndimi munokosha imimi yei. Todongo kuchingamidza inaye. Muri sei? Ndairaitizwe muri sei? Good. Atoda kuona church, Junior Church. Imimi ndimi chechi chaiyo nai ndimi chechi chaiyo itai kuti ndisu chechi chaiyo leo taro ndisu chechi chaiyo tarisai wakuru wao moba mawataurira kuti muruzwa here kuti ndisu chechi chaiyo Saka muri kufara tafara kumuona makona kuuya kuchechi naika handitika saka domboimba karwiyo kedu kekuti Jesu akanaka iya Jesu akanaka iya paista panapa Jesu akanaka naye saka mune mchitedzerwa ini muchitore zvikuita nditika atidwanwa ndotona mwaapapa ati asaririro handitika Jesu akanaka Jesu akanaka Jesu akanaka Jesu akanaka tikasatokubata zvakanaka chechi inobva mazvizwa saka munoda kusunuka kuziva kuti chechi ndeyedu chechi ndeyani chechi ndeyangu inini handiti maita zvakanaka kuuya kuchechi chigara henyu pasi mayuthi muchiuyawo hamungambosarirawo handitika uyaitone mayuthi uyaitone mayuthi uyaitone mayuthi anouya aneka upenyu nai mayuthi emuchechimeri aneka upenyu zvakanaka nekuuya kuchechi vayouth anoziva Mwari tinovakoshesa
ndiyo nzvimbo yamunofanira kunga muri iyoyi, ndo nzvimbo yamunoumbwa. Musamborekere kuya kuchechi naika maita zvakanaka, chimbozvibhabhadzira uchiti ndaita zvakanaka ndauya kuchechi. Well done, chigara henyu pasi. Thank you very much. Tida kutenda kwazvo nenguva yatapiwa ini shuwa. Inini ndinoda kungoti nditi kune vanhu vari kuno vari pamberi pedu apa, denga ririyo. Kune denga rinoda kuendwa. Saka tiri kufara kuti tauya kuzobatana nemi kuti tikwanise kuenda kudenga pamwepo. Tiri kufara mashuta. Wanibvunza ndogara hangu pasi. Chimwe chiri kundinakidza ndechekuti inini dzinza rangu, hama dzangu zhinji dziri pachikuwa, ndo pandinobva inini. Asi baba wangu akazotama kwenda kwanana sekuru kwanana Murewa kumaziyani kudhuze kuChamapando. Saka handisiri mbori wekumwe, nditori wemuno. Ndotaura kuti ndo home district rangu rino. Saka ndinofaro. Chimwe chatiunza kuno zviviri zvitatu. Chimwe chacho ndechekuuya kuzonamata. Takati handei tinonamata kana wachiro. Kana pasina kubva namufundisi wangu nemhuri yake tonamata. Ngeni nekuti pane masoko anga asvika kwandiri achiti kugara hako, kugara hako, mutoko wese checha hakuchina, uri mutsva hako asi kugara hako, Murewa wese nekumaramba kwese hakuchina. So ndikati regerai ndinozvionera ndizvo. Saka chandaona conclusion yezvandaona ndeyekuti Mwari makanaka. Nezuva takaswera pamutoko kudendera kune maseketa about 5-6, ndo kunana Mudzi Central, ndo kunana Kotwa, ndo kunana Chikwizo ikoko. Imi takakomborera. Tichiona church yakazara. In fact wakatopindira muhall boarding school. Zuo revana rakakura ranga rakazara. Akuti kono wewe wainza kutina kwawa wabveba. Mindiro yengoti Mwari makanaka. Tobva tauya kwaBwanyawo. Kune zichechi munyika muno mese kumaruwa. Andisakaona chechi yakanaka nekukura saiyo iri paBwanyawo. Again ndo kunana na Maunda Makara, anana East Unyani, anana Mudzi West, anana Mtonga Mutoko East, Mutoko East 1, Mutoko East 2. Kuona kwakazara. Tikangoti chete Mwari kudzwai. Zvino tikati Saturday atimbodzokeri ande atimboende kumwe. Ndotoenda mumusha mangu mudunhu mangu. Tonotanga kumaramba. Tozoenda kwaZaranyika kunenge kuine mamwe maseketsa ariko. Tozopedzisira nepaMurewa.
chishamiso ndechekuti makangozara mu saka ndazoziva kuti zvinogoneka kuti kufambiswe vanhu vanokwanisa kufambisa mamwe masoko asiri ndikanzwa zvakare mamwe masoko amene kuti makasanganawo nawo kuti mutungamiri wechecha akasarudzwa mungochani amene kuti makambonzwawo here masoko akadai asi kwangu akasvika mamwe akasvika kwangu ndeyekuti chechi yeUnited Methodist mazara chingocha saka ndikati panzvimbo yekutaurirwa regerai ndinozvitaurira ndega nekuti tinotungamirira United Methodist muZimbabwe, muZambia, muMalawi, kuBotswana, ku-UK mission area, kunana Australia, kunana New Zealand, kunana Dubai, kuCanada, kwese kune chechi yedu yechishona kunze uku ndini ndiri kuitungamirira panguva ino. Saka regerai nditaure ndakamirira wese iwawa nekuti ndini ndine mvumo yekutaura ndakamirira United. Regerai ndidainzire munatozvibata izvi. Ndiri kufara kuti tine vakuru wenharaunda wari muno natsozvibatai hama dzangu. MuUnited Methodist Church chingochani hachina nzvimbo. Hatibvumidzi chingochani muchechi medu. Muchechi medu pamapulpeti ino yandakamira hapabvumidzwe ngochani kuti iparidze pano. Anenge aparidza wacho namupa mvumo yekuparidza yacho wese tikangozvinzwa vanobva vaenda. Asi wamahacha havasiri ngochani. Ngeni tichidaro chingochani neizwi raMwari zvinopesana. Izwi raMwari haribvumidzi chingochani. Ndo chekutanga. Chechipiri, tsika dzedu dzevanhu vatema hadzina room yechingochani. Anenge aoneka nekuzikanwa zvinonzi makuna aitika munharaunda. Chechitatu, nyika yedu bumbiro remutemo wemuZimbabwe, constitution yeZimbabwe haitenderi chingochani. Chechina chingochani chinyangadzo. Saka kana ari munomu baba munhurume, kana wakuda kutsvaga munhu wekugarisana naye ukanzwa mweya uchikutaura kuti uende kunotaura nemumwe munhurume kuti ugarisane naye waakupenga. Itotsvaga rubatsiro. Mhanya kuna mufundisi wakunamatira dhimoni iroro ribve. Kana uri munhukadzi uri kutsvaga munhu wekugarisana naye uchinzwa mweya wekuda kuenda kune mumwe munhukadzi kuti ugarisane naye waakupenga. Itoziva kuti at that stage ndinofanira kutsvaga rubatsiro. Naizvozvo ndinobva ndataura zvakare kwamuri kuti isu muchechi medu tiri vanhu vanogarisana nevamwe murunyararo. Ende tiri kufara nezuro taicelebrata independence. Motoziva kuti isu nehurumende tinofambidzana. Saka tiine zvikoro, tiine zvipatara,
tiine university, tiine ma-teachers colleges, pamusana pekuti tinobatsirana nehurumende kushandura upenyu hwevanhu kuti hunge huri hwakanaka. Saka nekudaro imi as United Methodists hatikubvumirei kushoropodza mamwe machechi. Hatikubvumirei kutuka wamwe wezvimwe zvitendero. Asi tinoremekedza vanhu vanenge vazviitira choice yavo. Tinovaremekedza nekuti an individual munyika medu une freedom of choice. Nekudaro garisanai nehama dzedu zvakanaka. Haleluya. Ndakomborerwa ndichikuonai. Ndabva ndanzwa kuti munge muri kutori muprocess yekuti chechi yaadiki. Ende ndikatozvionera kuti at least you are doing something. Easter takatoronga kuti tichatopfuura tichideposita pamurewa tumabhegi twesimenti twedu nekuti tiri kuda kusimudzira musha wedu pamaziyani kapo. Saka treasure wekumba kwedu mawanzwa tichitaurirana panapo. Waisa chidhindo chekuti mabhegi iwaya taida kuendesa kwedu taakwaunza panapo. Saka 30 bags. Chatikomborera. Tautaura tauya wokuzonamata. Takomborerwa nerusando rwatapindawo pamwe chete nemi. Zvichinzi mwana wona mai. Mai wona mwana. Chauya mupfungwa mangu ndechekuti Jesu ane hanya neukama. Chimwe chauya mupfungwa mangu chandikomborera ndechekuti mwana ataurirwa kunzi wona mai haana kumirira mangwana. Kana manzwawo zvakanaka semanzwira andaita, zvanzi mwana akabva atora mai musiwo kwakubva aenda nawo kunovachengeta. Mune nyaya dzerudairo ngatichengetanei. Mune nyaya dzerudairo ngatinamatiranei. Pano wataura nenyaya yedutu. Enge dutu ririko. Asi paitika dutu pega pega chinenge chasara kuti rinyarara. Chinokosha ndechekuti ranyarara unenge wakamira papi. Musondo rangu rekutanga ndichitanga muofisi takasangana nevafundisi wese wechechi yedu munyika muno. Takanga tiri 425. Wafundisi awanokutaura Jesu wafundisi wari muno wanokutaura. Takazara ikoko 425 pastors. Ndo waitaura kuti isu tinoramba tiripo. Haleluya. Ndakawataurira nyaya yeshiri yandinofarira kuverenga nezvayo, gondo and eagle. Asi nhasi handikutaura mataurira andakaita kwamuri nokuti ndakazoona rimwe rutivi rwegondo. Gondo parinonyanya kufara, hanzi rinonyanya kufara. Ndanzvanzi kwakamboya DS kukatonhorera, zvino kuno nhasi kuri kutonhorera. Gondo rinofarira wedha yakuita mafuo kunge kwaakunaya.
gondo rinofarira kune mhepo yakuuya kwakuita storm. Ndo panofarira gondo. Rinofarirei nekuti mhepo ikanga yakuuya gondo rinobva ratakurwa. Ndo parinonyanya kuenda kudenga kwarisingafanire kutambira mazuva ese. Parinonyanya kuzofarisisa ndo panenge pakuita mabhanan'ana, panenge pachipenya maningi. Panguva iyoyo dzimwe shiri dzese dzinenge dzaenda kunohwanda mumamiti. Ipapo gondo ndo parinobuda pachena richiti mhepo ikauya robva raenda pamusoro. Kupenya nemabhanan'ana akauya robva raenda pamusoro. Kuerenga kwandakaita hanzi rinozopedzisira rapfuurira makore, robva rapushwa nestorm kuenda pamusoro pemakore. Hanzi kana rapamusoro pemakore harichabhururuka sekudai. Harichasenzesa simba rekubhururuka. Rapamusoro rinenge rakungodai richienda richibhururuka, riri kufamba rapamusoro ipapo. Rapamusoro wanotaura kuti kana rapamusoro ndo parinogona kuwana zvekudya zviri pasi pasi. Saka kana rara nenzara nekuti rapamusoro rikaona kuti iyo nyokayo rinouya nespeed and haripotsi, rinobva rangonanga robva ratoguta zvaro. Hama dzangu, storm iriko, mhepo iriko, kuvhuvhuta kuriko, asi vanomira murudairo nemuchechi ndo zvinovasimudza izvo, ndo zvinovatakura izvo, ndo zvinoita kuti tizopedzisira wangovhura mapapiro wakungoflya uri pamusoro. Zvinozonaya nemabhanan'ana zvinoona vari pasi, iwewe unenge wakungoenda wapamusoro. Hama dzangu, panguva ino ngatirambe tiri murudairo, tichiramba tichibhururuka tiri murudairo. Muzita raBaba nereMwanakomana naMweya. Mazvita Bishop pamwechete namama ndinonzwa kusimbiswa nemashoko amatisira.